takanzwa isusu mutongo wakapiwa Tendai Biti kunzi Tendai Biti iwewe nyarara usachitaura nezveconstitutional bill. Tikakunzwa uchitaura zvikazodai ndo zviri kushogwa navanhu vachiti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro, vanhu vachiti no tasaimuona hapana zvatiri kuita apa, muri kubatira vanhu muita sei handiti. Tinzwai manje statement razoissue ana Tendai Biti. Tendai Biti waissue a statement right now. Right, Zanzi, Parliament's public consultation process that commenced today is a big fraudulent scam that reflects the desperation and the immorality of the ragtag team that is pushing Agenda 2030. Why? And through capture, coercion, and brute force, the regime intends to manufacture a false consensus. But isoda kumbonzwisisa murezi papa, do you think iwewe zvose zvezvitiwa nevanhu veZANU-PF vachirova vanhu, vachivhundusira vanhu, vachiwisa vanhu nemabhazi, vachiwisa kubudza vanhu kuti simudza zvigumwe zvitatu ndokuti upike chichichi zvimakodhi zveZANU-PF etc. Do you think vachibudisa paZBC, who are they fooling? Who is believing them? Ndiani ari kuvabhelievha chaizvo? Ndiani asiri kuona zvose izvi wokuti zveshuwa muZimbabwe angatonzi aoneswa zvaaoneswa neZANU-PF obva azvibhelievha? We're very confused. Handei kumberi. Hanzi a fakery that citizens are behind the grotesque cabbage now known as Cape 3, but nothing can ever be as further from the truth as this deceit. Zimbabweans in their millions bar a malicious crooked few corrupted by bandits and gangsters or their insatiable ambition are vehemently and vigorously opposed to the cabbage. Mrezimbabwe, Tendai Biti haasi kufara and zvotaza ranga akatogara pasi achigaya mumazuva mamashoko aTendai Biti ava ari kutogwa panapa ndiye chaiye akachitonyora ichi achizi AI. Right, murezimbabwe handei kumberi. Hanzi today began apa kwakuri nezuro apa, today began with abductions. King Joyce Vanda, a youth leader from Bulawayo, was abducted by 5 men who bundled him into an unmarked white double cab vehicle. Murezimbabwe unoona zvimatactics zvakudhara idzi politics dzakudhara, dzimwe dzedze dzisitori kana politics dzedze. But chinenge chikushamisa ndechekuti timu renge ichisapota ZANU-PF roignore news dzakaita sedzidzidzi, rongoita senge zvina kuitika, let's just look at what president is doing, vazovaka maroad, vazodii handiti. But what about this kind of politics? Hausi kudziona here politics dzevanhu varinge vachitogwa idzi? Hamusi kudziona here? Don't you think kuti matactics akadai so won't be used on you dera muno raunoita cross paths with the guys you are supporting today? They might just use these same tactics, the politics dzakudhara dzimwe dzedze. Handei kumberi. Hanzi Denford Stole, another youth from Bulawayo, was also abducted and bundled in another white double cab vehicle. Pasinazvo izvi murezimbabwe, tinoda ujekerere, transparency, tinoda rule of law. Handei kumberi. Tafara Magodora, a student leader from Bindura University, was abducted at a bus stop by these strange, ubiquitous characters. So, uyu mfana ndazoona statement reZRP paX, pavabudisa statement vachitaura nezvatafara Magodora, vati he is already out, but vati chakaitika nchoti kwanzi rini musi wa28 akarova umwe student ndobva azopikwa musi wa 30, I think that's zuro, ndobva azopikwa musi wa30 or so, polisi ndobva kwanzi akatonobvuma mhosva yake chichichichi. Hatizivi kuti polisi inenge ichirevesa here kana kuti mufana akatogwa ndobva atonovhundusigwa kwanzi usachiita futi, because mufana he was an activist, like he was against amendment bill number 3 and he was mobilizing students, to also be part of that resistance. And then mufana akuzonzi kwanzi arova umwe amen. But ndo statement raburiswa nepolisi. So handei kumberi nezviri kutaurwa panapa na Tendai Biti. Hanzi the systematic use of abductions and forced disappearances is a natural modus of the regime. From
Rashiwe Gusha to Itai Dzamara to thousands that disappeared during Gukura Hundi. Then came the consultations. They were nothing but a facial grand highest. Hanzi apana papa. Zvakaitika kubulawa izvazvo nezuro. Hanzi zvanga it's a grand highest. Kuba kukuru. And hanzi Bulawayo, a city of more than 1 million people, only had 2 centers. Bulawayo large city hall and Nketa. Chokwadi chacho budiswa makore social media inzwai munzwe. And hanzi by 6 a.m. the city hall was packed with persons who the genuine local residents could not identify. Saka na 6 makuseni mabhazi anga atozati takaona pano takaposta video ichuta mabhazi. So tendabita na 6 nezuro mabhazi anga atowisha vanhu vasingatombozikamwi kuti vanogara kupi, vasingatombogari muBulawayo zvachose. So zvakaitika zviya hapana maconsultations ati aitiwa so far. Ndo zviri kutaurwa in other words natendai biti kuti hapatorina hatisati tatanga chinhu ichi. Handei kumberi. Hanzi many were later caught on camera heading back to the solitude of their depraved homes after having been used by a desperate, cantankerous regime and its billionaire financiers. Hanzi chinhu chemabillionaire ene mabillionaire vari kungotumira mabhazi kuti ndaimotora vanhu kwakati, movadzidzisa zvakati, movaudza zvakati, tichavatengera maKFC, and then zvirobva zvatovharana. And the meeting started late, but in less than 2 hours, it was brought to an abrupt end. So hainomboita 2 hours. Amene maconsultations chirudzi. Pane vanhu vakawanda kudaro, mungoita less than 2 hours. It's majokes chao. Ande kumberi. So hanzi, by this time, only 36 people had spoken. 28 mumbled half-understood uniform submissions to the effect that the president must be allowed to finish his projects. 8 firmly rejected the cabbage. The chair of the meeting carefully selected who to pick. Clenched fists and 3 fingers. With the identity card. Democrats were left stunned. David quoted the esteemed mayor of Bulawayo and the Sheroin Judith Todd couldn't believe the extent of this bias. His worship raised his hand to the extent of having cramp. He even stood up in his giant 1.82 meter frame, but the chair absolutely ignored him. Citizens left fuming in absolute disgust. They had just witnessed the slow evolution of a grand highest, the evolution of a slow unconstitutional constitutional coup. It's a coup, but an unconstitutional constitutional coup. Constitution unconstitutional. Those Hans Etinketa. The mood was different. It was charged and electric. They stood one after the other, regurgitating the same tune like an old broken vinyl record. But when constitutional defender and CDF Zim member Sheila M. eloquently destroyed the cabbage, all hell broke loose. The meeting deteriorated and the hired crowd imploded. Sheila was assaulted and presently requires urgent medical attention. Not to assault and to require medical attention. Nokuti ataura achioppose iwa majokes ichi regime chiri kubva ichi boys. Munhu wese ari kutozviona ende chero vacho vanga vachitofunga kuti vanochidaka vari kutongoona kuti chiregime ichi chakadhakwa chakadhakwa and hachina respect for the people. Chotora vanhu senge grade 1, you know. Ade kumberi hanzi several other persons were assaulted, including defender Kudzima Ponde. The meeting adjourned after 30 persons had made submissions. Thus, in the whole of Bulawayo, Zimbabwe's second largest city, less than 70 persons were heard in 3-minute speeches. So,
maconsultations ari kuti tsvaconsulta city rebulawayo rino more than 1 million people, ivo vabvunza vanhu just around 70 people, and vachivabvunza for only 3 minutes each. Hanzi tapedza maconsultations. Zvinhu zvisakangambomake kana sense. And hanzi parliament has failed to fulfill its constitutional obligation of reasonable and adequate consultation. Chiredzi was yet another disaster. Only ZANU choristers identified by raising 3 fingers were allowed to speak. Former student leader Gilbert Mutebuki was heavily assaulted with a knife used to slit his thigh. MureZimbabwe, ndonga iyi ndo yatakubudisira iyi pavideo, last video ndo patataitawa nezvazvo. Zvinhu zvacho zvotowisa usimbo. Unonyatsoona kuti vanhu vari kufanira kutobva. Chero mambo chimbofunga kuti vanofanira kugara, unobva watozviona kuti no, they must go. Handekumberi, hanzi 2 of his colleagues are feared abducted with their whereabouts currently unknown. Tiri neshamwa dzake mbiri dzisingatozvizikamwe kuti dziripi izvezvi. Dema and Chitungwiza were no exceptions. The Chitungwiza aquatic meeting was an absolute joke. Only 15 citizens spoke. 15. The chair, an opposition MP, was embarrassing in his bias. Today proves that ZANU has no shame, no elasticity. The current process is a fraud and a shame. But we shall keep on embarrassing same by our attendance. History will judge them. #Note 2030. MureZimbabwe muri kuzvinzwira kuti zvinhu zvacho anitori majokes, hapana zviri kuitwa, vakomana vari kungoita mafanizi, vari kungobata-bata, but hapana chichaitwa at the end of the day. So imi MureZimbabwe ndi munoziva ndi kuti zviri kufamba sei, nekwamuri muri kuzviona sei. So tichange tichikupa ma-updates pano but the Mtapa Times. Stay tuned. Thank you for watching.